Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzira Radio 263 pano pachene ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchine munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Nhasi ndine murume wandinaye uyo achakuzivisai zita rake. Zviri sei? Ndiripo. Zita ndiani? Ndotuka Tinashe. Ndiri kutaura naTinashe. Nhasi Tinashe ndiye atitsika pano. Tinashe uyu achataura iye kuti aita nezvei mumastreets. Pane vanhu vakawanda vazhinji vari kudiaspora vari kunyika dzipi vari kuona this video vakambowapurirwa mari nemaprofita enhema. Tinashe waita nezvei Tinashe? Ndabetsera vanhu ndiri pachiweshe. Uri kuchiweshe? Tinashe chakumbura kuti uite kakutaurisa ati? Apo. Zvanga zvakamira sei mari yaroveka iri kuchiweshe? Mari inoroveka tare zviri simple. Maita sei imimi? Unoona chinoitika nditi pakuprofita nyaya iripo ndeyekuti ndokubvunza mubvunzo pafoni kana paground ndokubvunza mubvunzo tachivarewo ndikuona unoasikana wakadana navo panevo vakati wandewa wakarara navo for example mubvunzo anenge ndikubvunza pane chinge ndikuona asi uchibvunza ndichibvunza ovati hazvo shuwana natinoona pane musikana wakarara naye angakaisa mushonga panhengo yake right. Saka iwo uchanipindura uchiti ndakarara wakawanda ndope chechaiye ndo paunenge uchida ipapo ndo panenge ndichida ipapo wapedza kutaura manje ndo vandatanga kuenda neumberi kuti ukadana nemusikana mutsvuku mutete mudhafu mukobvu ndataura chinhu one but iwo chavhinga kuti ati chii mutete mutsvuku mudhafu mukobvu ndataura kuti mutete ndandati kuti mudhafu iwo chavhiringika mutsvuku mukobvu iwo chabva tobuda pachena kuti so ndakuta neumberi akwanenge chichisa ndimi nyaya ibona ndati right handimi chinotozitsemura isingaite autozombondiitira imwe yachona voti right oti right uda ndimi alright tiri papo Tinashe right Tinashe vanhu munhu akaonoti anyeperwa anoramba achidzoka here kwamuri ende mari munotaura sei kuti iwewe tipe mari dusa mari tikubatsire maizvifambisa sei? Right, sezvandakuudza kuti ndinge ndambotaura nemunhu panyaya yandi zvakafanana neunoenda kuti musikana wakarara neangaisa nhengo mushonga panhengo ndovanhu atisa kuti isusu tikuwandire mushonga wekubvisa mushonga wacho ndipo $50 ndinotsvaka kumozambique apapasina chiro pasina mushonga hapana ndiwo unongonozonenge zvinhu zvachinja but zvinhu zvagara zvida ngochinjwa namwari wenga ungodzikama chete alright tiri ipapo Tinashe pane nyaya yemadzitsika mutanda iyi makambopinda neyayo ndokwandakatotangira kwandakadzidzira zvaifamba sei muri yeZimbabwe tisatienda kure mufesi uyu ainyepera vanhu kuti ndimadzibaba vechokwadi akazomborikitwa akarohwa ende kune kwaakazoyambutswa achanatsotaura ake zvizere muvhidhiyo rinoiri kunatsika mutanda makatanga mita sei kune zvetsika mutanda? ndandiri grade 6 ndichiona varume vachiita zvavaita izvi so ndaingozvimura mazuva aya ndandiri guruve zvinhu zvangoti zvinhu zvifarire izvi vandatombogara vandatombosiyana nezvazvo zvaanga zviri zvechokwadi zvavaita mazuva aya nhasi andashuwa right ndaform 4 ndapedza nyora form 4 varume veva vauya vatanga watera vati amukomana kuti ndofamba newe ndati haina ndirambe famba newe chezilongo pane chi keshi ndananyora form 4 that is 2021 vandatangofamba nevarume ava nevarume ava takaenda kuzvishavani takaenda kubhangeti takaenda kumangura takaenda nzvimbo dzakatosiyana siyana so chinoitika zvovafanana kwavata datya reri datya rinofema chero kavhara nemachira rinofema zviri smart so datya retairitora toriisa pakati pechimwe chinhu so zvokutobva chivhare tobva tora kana mvere kana zichichi ndo ini handizoziva mvere vaidziwana tobva ngochivhara tobva tangopinda saka paipa tanichikikiridza paipa totore zvinhu tichikando pane mushonga wemwaya vanhu zoti vanhu vakwanisa kuona zvinhu chete ndakambonzwa kwamambo mutizi unonzi mudzepete vakazvifumura izvozvo so wachibata desa ndozochinjwa kufema but chero munhu asingaro chachiroya ndachibata noratidza ndikuda mombe 8 makaramba ndikuchisiya chinhu chikanaka so iwewe manje une zvako maybe urowe une zvako zvagara zviripo unonga wakutoti chi wakuti ndakasirwa chinhu chivemwe ndechako choshanda kudarika zvangu iwe unotora chinhu chiya chamagadzira munenge ndochisiya pamusha kuti chive chavo saka ivo manje vanongasisa chide vanhu vaona wakunyara obva vati akarimburise mombe
wakundipa mombe ndakutoenda nemombe ndakutengese mombe ndakuita mari takutoenda panext ko pamunozochibaya paipai chichibuda ropa ndichocho futi ndichocho unoona pane kwanga plastic katinoisa ropa so tomato sauce kana ropa rechimwemhuka chinge taurayo kana zvakafana nehuku tongopomba ropa toza ndazopotereza kuti titori nepoenda tibaye pese pese titobaya kuti kabaya dai maiziya pachabayo tichizwa patenge because iwochi wakagadzira ngatiti wagadzira chino apa notozoti achinja kuchochenda so because ndoti ndechako ndozvatengoita ya saka kufunga kwenyu makarowa mombe dzinosvika kuchii mombe dzakarowa nevarume ava dzikasvika kuma120 pangapedzera kuverenge nini andochimbodzisa 120 nanhasi vari kukontinya kuti vakazosiya patikarowa pamakarowa zvakava zvapera ivo vansuza vangu vazofamba sei alright tiri ipapo tinashe nyaya yevakadzi yekuti maprofita anozonorara nemukadzi wemunhu wauya kuzobatsirwa zvinofamba sei kazhinji unoona vakadzi vanonyengereka nezvo zviri simba ungonoti vanasomuprofita chaizvo zvawafamba nazvo ovha ungonoti uzondokuda kune chiri chokwadi chiprofita ichi chamune mafamba nacho inini ndakashanda nechiprofita chekunyepa andoshanda nechiprofita chechokwadi even now andakana nhunzi andonenoti mve kana nhunzi zvayo handitoona wakakoma wakadzi wevanhu mangani mumasowe ndakarwara 15 ndani kozi nanchangotanga 15 uchangotanga 15 nanchangotanga ndopatira kuti abatwa kuzanzi tauro inonzi blushing committee alright vakadzi ava waitaura shoko wobvuma ipapo iri kuti vaitomboita zvemamanzi kuti madzibaba munenge manditaimira makunyangira kana unapa kunamatira bebayeka tonzwa kuti pane chinhu chaudodzorwa apa unodzorwa chinhu apa wakapfeka hembe unosimudza ndobata unoona kuti chafamba chadai so dzimwe chacho chifamba dzimwe nenchidzika mupedzera mukadzi ende kazhinji tazviitira private tazinge tiri pachena pane vanhu ndozvatoitika chaapa chadzika unoona kuti achaenda bokuko iwo vanhu vasingachinzwe ndini inozoti ini ndini kuchinza ndazotaura explaina wekutanga wakamukobora sei wekutanga ndasoexplaina nyaya chatenge fani but unogona kuexplaina no problem right kwekutanga akauya shezoti ndikurwara aiti ndinonzwa mudumbu ati andiona mune chinhu chamudobviswa mudumbu sezvanangokudza zvandati mozouya kuchiso ndasana nepapatori paroti havazoya kusowo ndapinda nemurumu tatoshandisa tori nesowo rarakura but usataura wakuzita aiwa zitori masowo achaura kozi vamwe vachiri kuya kusowo vazvaite sei abva auya muprivate memory vandati abvise itopi yenyu chinhu chii tinasoona chikufamba sei vandatora huvhu wangu urimo bva nangomwaya huvhu yese tokushandisa kubata zvidhoma but pane pamwe pekuti ndaumwaya huvhu wakutonogaira kuti aichokwadi nezvinhu zvamunenge muchimbona mavhidhiyo unondoudza munhu toti kutomuudza feya kuti ufanira kurarana namadzibaba kuti zviti aizvo zvinoitika zviri smart vakadzi vevanhu vanotoroveka zvitodaro inozoti kumba kuna baba shako kana murume asingaguse kumba inorarana nemadzibaba ndorova damba refu pakuru mukadzi andazei yenyu ritriki madzibaba alright kuva makamitisa variko here vamona zoti mainhingi vaya nhumbu yavakapa banhingi haisi yavo ndeyangu variko here vanhu vakaita seavo ndine vana 4 vari musango hey ivo vakatouya ivavo varidzi amai vevana vandoziva kutoti madzibaba ndomuridzi vandozviziva vamwe vatoenda nhasi ndototaura navo pafoni asi vane varumemba ndechipi chimwe chisodzi futi chamairova ukoko kuitira kuti vari kuona vhidhiyo kana kuzoshanda nemaprofita uzozoti kana takudai so aiwa zvakuendwa kumagumo ndechipi chimwe chitsotsi unoona pasowe pepai pane anonzi mabhidhiri feki dzega so ndogona kuprofita panapa kuti kune murume achapfuura apa akadai ini already nendagara namutenga ndochitsotsi so munhu wepa anouya anditi achipfuura nerod anditi vanhu vomati munhu wamaprofita mazibabo unoita goprofita vakaungana pasuo zvezve ndobva ndatoti pane murume ari kuuya panapa nejira dema ane nhoko 3
handiti ane chinhu chaanacho muhomwe ane musiye and then mimi momati hawo right mugonofunga semafanisi apo pasuo ipapo apo but ine ndatomutenga already kudhara because vanhu pasuo veva hamugari nonguva zhinji ndachokwadi hamugari navo vanhu vaye zvinhu zvamwari ende vanhu vanoenda mumaprofita chenjerai hamugari navo vanhu eva and then munhu wepa anozongopfuura mati munhu wematore pazimana ndati mushedza wepanavo munhu weno ndatangomuita haka but already chenjezivana munhu yashopedza ipa pakati aziva kwakaziva kwake tendetadhirire mari mimi makuiona toti pauda chakata emamuni pamari mari kutoroveka muzvinhu saka mundu vari kumasowe vazhinji vari kumasowe vari kupfuma nazvo vakawandisa ibusiness vakawandisa imi muwiki kufunga kwenyu muri group muri crew mazuva iwayo maibata mari yakaita sei kufungira kwenyu wiki ratakabata mari shoma takabata 1.5 US ndobato takabata mari shoma stereki yo ndoshoma yacho ende vakadzi vamaida maikoma pamadira varume ndovairo ini ndanichangopendzwa mufield uyu ndichidzidzira so ndiri papo tinashe sori nekuvhunza izvizvi chinhu chinonzi musoro wegora zviriko here kunana madzibaba amaiwe ndo zvakazara ende tepe yevanhu vakadaro manje vanoprofita stereki asi havana kundiswa zvekuti zvangazvoprofita nhamba dzechitupa hatirari rinozoti iwo hatirari wamuka wakadai nguva dzakadai wakadai ndichitokuudza bcause gora rinofembera gora rinofembera wozoti ugonouraya mombe kunoku yakaora but gora riri kuora kwakati kune nyama ratomburuka richienda ndo zvakangofanana tombotini ndatsvaga mushonga wegora musoro wegora uya ndinokushandisa sei kuti ndikwanise kuprofita vanhu vari kuya pasuo apa vasaprofita pfungwa dzedze dzegora dzedze ndo dzinobviswa wodzotobviswa pfungwa dzoukamubvise dzobviswa musoro kaweze kubvisa pfungwa pane zvazobikwa zvezvatonga kuti mushonga chinongoiswa so wodya handitangike vanapa nenchibaka kungoona chete nenchiona but kundiso ndinge nsina pana ningi panapa panapo yahatirari 263 auya akapfeka ibe yakadai ukapfeka magemenzi hobo but mukati zvimukatogomudai todzika zvokuti kanogona toshandiswa kuti but fesi ibo vanhu munenge mabva makasikobhilivha zvokuti kana mazuva anoka maprofita amashoma kwazara mbavha ndo dzazara maprofita amashoma maprofita ndo amashoma manje apa wataura zvakawanda maishandisa nguo chena tori magemenzi kuti watoona tikamapfeka panzoti aiwa madzibaba asvika vanhu vamwari vaya panapa ndikakurorera intimi dzekuti mega munongoti aiwa atumwa uyo akatumwa namwari alright chakazoita kuti iwe ukoborwe ubve kufeki uku kuchii chakaitika tiona tsokoborwa zvekubva watonadzosiya chakaitika ndechekuti pakauya varume vatatu tichivashandira pekutanga vakabatsirwa vakaenda pechitu vakadzoka futi pechi3 apa so ina ndiri mukati murumu chigadzira mumwe mishonga yefeki ndaitogadzira mishonga yefeki even now ndotogadzira mumwe mazvoita sei saka mhenoti uyu akataura kuti varume ava chinhu changa vasina zvanzokunyepa panapa zvinhu zvatina vatouya vatomuyanga vane chikwambo chavo ivo chavo saka instead yekuti iye ataura kuti mune chikwambo chenyu ati ndaona pane chikwambo chamauya chauya nemi hanoti chikwambo chenyu ati kuinvesa haona ausiri wahwa waprofita handisirimi pazvaita sei mfesi uyu pakutaura kwaye akaita manje nhasi zuva zvazonasofamba sei ndakazomona nchibudawo ndichamuzoone mbama ndochandikuza nchingobudawo nchibudawo musoro nchida kuona kuti nchingobuda vananzi mbama ndochandikupedzera kuziva ichochocho ndakazongomuka ndapa mubhedha kuchipatara ndozvandichikurangarira chete asi zvimwe zvese zvi ndonye handisiuzo zvakazofamba sei nanhasi hamuchabati nanhasi handichabati zvimwe zvanga zvitoripo sa zvanasoperezesa
madzibaba urachike titi Tinashe tikati madzibaba vanozoti manyanya madzibaba mungefeki muri kuti chi kune maprofita enhema ari kuona this video ngatimbochisiya chiprofita chenhema yaungonoprofita ako 100 years asi one day waunoti muprofita wechokwadi zvaizvezvi pane vaunoziva chimbondiudzawo vangani vaunoti ando maprofita echokwadi enangu ina handibelieve nezviprofita asi pane kwandikaendawo ndakabatsirwa ndekupi ndokwamambo Mutize ndovakandibasira mambo Mutize ndovakandibasira kuti ubva wasviba vanoshanda kwaMwari ivo varume vacho vakatondipfekedza mhepo vaikushandisa vacho vandaishanda navo vakatondipfekedza mhepo saka mambo Mutize vakandibatsira zvese zvakabva zvatobuda ndatonoti ndatone change mambo Mutize unozoti ndoshanda nawo zvekutodaro aiwa ndaiona ndaanda kuona mavideos saka urida kuti chii kuna mambo Mutize painterview nei aiwa mambo Mutize ngavaropafadza ngavakomborerwe ngavaramba vachibata basa raMwari sikabatiro kavari kuriita mhuri yeZimbabwe svitsai shoko kuna mambo Mutize kuti hanzi wedzerwai nyasha pamusoro pedzimwe nyasha pane vamuri kubatsira ikoko mambo Mutize aiwa komborerwai unozoti last month but 1 mhuri yeZimbabwe ndakaenda kwamambo Mutize ndakanotora news dzemwe nganga efeki yange yarovera vanhu imba ikoko andorowana yanga yakoborera vanhu imba yefeki yakatopfeka chingundu chachona itoita kunge ng'anga ndikati panapa nhasi pane ng'anga zvikanzaiwa iyi ng'anga iyi ndeyefeki ende nyaya iyoyo yakatozofambirwa svika imba iyoyo yadzosirwa varidzi vayo kuzi ng'anga iyi ndeyekuEpworth yanga yakoborera vanhu imba nemota kasiri kukanganisa nemota saka mhuri yeZimbabwe tinokutendai support yamuri kupa pano pathis YouTube channel number atsirari 263 conduct kana one nyaya yoda kuya kupodcast even amwe mafake prophets akakobora dzimba dzevanhu kuti vakakoborerwa zvinhu zvavo vakabirwa zvinhu zvavo batai atirari 263 panhamba dziri kubuda pascreen apo tiputitse nyaya even vakabirwa nyaya naprofeti uya utaura kuti profeti ningi makandibira imba kuzi proof unenge unayo much love